zvekuti Mudarageza ashaya, it's a big problem nechekudhara, and it's a burden kumaZimbabweans because vanhu vari kuchema kuti munhu anga akamirira kuti achauya achinoliberata vanhu hakusisina. You understand? But zvakutoitika zvibanjika hazvisizvo futi zvekuti vanhu vakutanga kugadzira tuma narrative vachiti Mudarageza bhodhi yake yakastaka, iri stuck muJoburg, saka ngatibatanze mari kuti tikwanise kuindisa mari kuti tinomutakura bhodhi yake iendeswe kuZimbabwe, saka ngaisai mari apa pama accounts details yevanhu. No, that is not right. Because izvozvo ngataura nechokwadi, Mudarageza ari kudeclare a liberation hero, handiti a liberation hero, it simply means anokwanisa kubatsirwa, vanokwanisa kumuoffer state burial zvese everything kwabva kwaari ikoko kusvika kuDen, because ukatoona utopuwa status zvinongoreva kuti kwauri ikoko unobva wangoita se zvese zvinenge zviri covered, zvinenge zviri catered for, zvekuti unozobuda kuti ngoti aiwa bhodhi yake itori stuck, ngatite faster titanga kutokanda mari izvezvo. Manaka mari inorwadza kushanda iyi. Inini ndinogara nichiona zvinoitwa nevamwe vangu vabi angu muno muJoni muno zvakaoma vedu we munhu anomukira kuseni achishandira mari achinoenda, vamwe vanoshanda kumakula vachipuwa zvimari zvekuti nanhasi atitaure nezvezvimari zvavanotaura zvisingatambirike. Vamwe vachitotambira something like 2000 rand per month. Bvunzai vanhu vanoshanda mumatown mumakulo, 2000 rand the whole month. Wobva wazongobuda wotora advantage of that person because ane moyo wokuti ari kunzwa kuti sure mudhara uyu he helped us a lot, akatibatsira, saka regedza tiise mari ipapapa, motora zvenyu mari modya nemhuri dzenyu. No, enough of this drama. Mazimba ngatimbomira izvozvo, handisina kutaura mazita, but vanhu vanotora mari ivavo vari kuita zvakatoshata. This is not right. Zvinhu izvozvo same zvakaitika futi pana nyoka yemabhunu, motoratora mari idzodzo munhu nanhasi up to now achingorimo mukati akasungwa. Hamuna kana zvamakamboita kana kuzombonomubatsira nemari dzenyu, mamatora bamagarira makadya zvenyu. Munhu ari busy kuchema iwe ndikuti muri yeZimbabwe yandibatsira, muri yeZimbabwe mandiregerera, munhu ari mukati achiti vanhu munhu andosvika pakutovenga kuti amazimba mandimaka. Izvomwe munhu anotora mari obva adya yake. This is unacceptable. Kana alright, let's say kuti ichokwadi, or let's assume kuti bhodhi yake iri stuck muJoburg. Zviri simbo zvateta kutoita paka ndechekuti pakutodiwa representatives from his family yake ngavabudikire spokesperson anobuda achita kuti right, inini I am from the Geza family, represent oya wega. Mudarageza ane YouTube channel. What is your problem guys? Kana if that is true, ngapaendeswe pa that channel yake iyo nepa Twitter handle yake, ngapaende pataurwe mashoko iwayo kuti muri yeZimbabwe tipe mari. Mudhara atadza kunovigwa. Vanhu vochiziva kuti ichokwadi, kwete kuti munhu anongobuka kuseni nenarrative yake ototi guys bhodhi yake iri stuck, ngatiunganidzei kanzatu kuti munhu adzoke kuZimbabwe, maisa madetails enyu chichakadaro chochocho. Ndiani anozoita account for that kuti imari yazosendwa ipapo? Ndiani anozobatanidza mari idzodzo? I understand kuti vanhu vese vari pakutsvaga mari, but kunyaya yekasikirike kutsvaga mari parufu akasi right, kasikirike kutsvaga mari nezita romwe munhu akasitombori bho. Inini zvangu honestly I don't like nonsense dzakadaro. Handitolerate zvinhu zvakadaro. Ndinoshamisika nevanhu vari kuti muri kutobvumirana kuti izveso mari yazodai so. It's not right. It's not acceptable honestly. Because how can you do such things? Why vanhu muri heartless zvokusvika pa that extent imimi? Why mune utsinye hwakadaro? Utsinye hwese ndehwei? Kufungirana kungoti munhu azodai so. Musuno ndakaona pakanzi ndiani kuanganza anikiri narwara, twese tumakomplete twese tinenge turi muJoni munomu, pakangonzi ningadai so. Iye munhu wacho mbuni anenge asiri zvizondo zvikutoitika kuti ngatikolekte mari tidya. Ndochegore riya ikotesa pakanzi pasungwa nyoka yemabhunu pepe. Vamwe vakatenga kuti atitodai so, totoputitsa mari totodai so, mobva totanza ndakazongotenga foni ye800 rand, ndakazongodai ko ngochatenga ndeyako ere mari yacho. What's your problem? Handiti iwe wakolekta mari uchitoda kubatsira mumwe asungwa. Saka iwe uda kupuwa mari nemunhu ari mukati akavharirwa, obva utonzi ndiye ari kukubatsira, ndiye ari kukupa that help. Vanhu vacho kushaya kana tsitsi, kushaya nyadzi maZimbabwenzi munotishoresa. Umwozo wakazobudwa nzi ndikufara ndapuwa mari yebhasi kuti ndiende kunomira pademo yaMudarageza, hanzi mari yacho ndapuwa nemunhu akasungwa. Vatotaura kuti hanzi tatapuwa mari nanyoka. Muri normal, muri right, munhu ari paproblem, munhu ari pasituation akavharirwa, munofunga kuti ari kuiona kuti mari yacho ane source of income. Pari kutonetsa zveso maloya yake anyoka yemabhunu pari kutodiwa mari, but unoona rimwe racho udiyo ndatopuwa mari yebhasi naye ndiyazondisendera, saka ndichazoti handaiti maita basa, ndichazofamba ndichitomwa hangu kasolite ndichienda ikoko. Munenge muchimboita seiko mazimba?
sometimes inini ndosvika pachikamu ndotomboshaya kunzwisa kuti dambudziko redu chii, kutorerana advantage nepamwe pasiripo. Zvakawanda zvinhu zvinoitwa vanhu kumusha just because anongozikana kuti vanosapotana, vane love for one another. That love for one another iyo iri kutofirwa, iri kutotorerwa advantage na someone else. Why takadaro? Why are we like that mnai Mazimba? Alright, ngatitarise kusvika tonosvika epi tichidaro? Tosvika kupi? Sendai mari papa miswaya komana, miswaya tisinotaura mazita. I don't like kutaura zvimazita zita zvevanhu because ndikataura muzvimazita ndotanga ndakwata kai ende vanotanga kuya panapo tanga kuti why are you jealous of them? Eregedza vatore va collect mari because kuna vamwe vanhu vagara kuti avafunge vanongana kugudza mudungu vanongotera zvinhu zvese. Kana uchienda kubasa uchatsozvinzwisa kuti mari inorwadza ushanda. Hapana pangambonzi unotorwa advantage because wanga uchida mumwe munhu nemoyo wese wobva utonzika unza mari yacho isingasvike kumba kwemunhu wacho futi. Zvinobatsira chii? Kana muti kutarirana zvokuti parudiweswa mari yechema oro yechi munhu from Geza family ane vana kane mukadzi Geza anotadza iri mukadzi wacho waso special anotadza iri ngoenda papa ungoti batidzai kamera by live nditaure kuti muri yeZimbabwe tiri kudawo mari, tiri kudawo kamari kakati kuti tike tichibatsirikana. Unoti inopedza kana kuti 2 hours isati yakwana mari iyo. Kototi umwe munhu from nowhere atori mudheni make zvake ndiye anobuda obva kuti ndoda kubatanidza mari. Muri kubatanidza mari ipi? Munoda kubatanidza mari yechi? Aiwa, this is unacceptable. Inini hangu handisi kubvumirana nazvo guys. Kana mukada kurohwa mari rohwa mega, musazouya pana muchiti netsa mwakutonga kuti ningi takazompa mari munenge musina kumbomanikidzwa. Kana muchidoisa mari zvinhu zvinonzikanwa zvine musoro, kana vanhu vacho vekufamily yaGeza vashoterwa nemari ngavatume one representatives from the family over aptaura zvinhu izvozvo oisa madetails pamaplatforms aGeza. Haasi iri restricted aya, ari kushanda maplatforms aya. YouTube yake iri kutoshanda, Twitter yake iri kushanda. Oenda ipapo otaura then vane rudo nekuda kunhingina vezvivhitivhiti nechinji wese anozoti ane love kana kuti anoda kuita kubatsira Geza anobva azotora those messages achiforward muzvimaplatforms zvenyu zvakasiyana siyana. Nokuti kuti unotangira nyaya yacho kuplatform kwako zvinomeka sense izvozvo. Munoda kuti nhingira amugute here mari yacho, munenge mugara muchingodya mari pamwe munenge makabhadharwa mune zvakawanda zvimaprojects zvinoitika, kuti zvakawanda zvamunotoita. Puhwa mari nena nhingi, umwe akambokupa mari chimboataka nhingi chimbobudisa information zvakawanda zvamunenge muchiita wobva wazoda kutora munhu afa. No, this is not right. Hakuna munhu ari kubvisa mari. Ukabvisa mari tiri kukushaudha futi. Tinotodetsa newe unenge wabvisa mari kune munhu asiriye. Mari idzodzo ngadzisabviswe. Vanhu ngavabvise mari kune family yaGeza straight. Hatichadi pasina vanhu vanoda kupfuma nevamwe vanhu kutora zvavapfupi nekureba because uri kutora advantage kuti vanhu vari kuchema, vanhu people are struggling. No man, mari iri kurwadza ushanda iwe izve zvimwe munhu ari kukanya dhaka baba kubva kuseni. Obvozo nguwa uringonzi kwaningirini kuri kudiwa mari because you take advantage of those people. Havana time yekuswera kuita dig deep kuti azvichii chiri kuitika. Anyway, muri yeZimbabwe ngatite zvedu zvinobatsira upenyu hwedu zvevanhu ava ndatopedza navo. I think kana pane zvimwe zvoda kuadreswa ndichakuudzai. Kune vanhu vese vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana kuti mastudy permits, mazuva ano zvanyore zviri easy. Ndiri kuti uyai kukambani inonzi Education Research, iyo ndo inopedza yana mukoma Owen. Vanokwanisa kuregistera kambani wekuvhurira FNB business account as long as uri muSouth Africa. Even to those who are outside South Africa, uda kutanga kambani yako muSouth Africa, uda kuregisterwa kambani wekuvhurira FNB business account usina work permit, passport yako iyoyo futi manake. But kana uri kunze kweSouth Africa, make sure kamunhu wese guys kuti passport yako iwewe handiti ine entry stamp chidindo chekupinda munyika. Kune vanhu vari diaspora, I respect them because vagara vanocross achibva diaspora uko achiuya kuUK anotosvika achitotsvaga kuti mukoma Owen vanobatika papi, Education Research yairi kupi, vogara vatora manhamba. Kana wewe uzati wo unozova need in future, garai matora mafone number aya ndakaisa pascreen, mubatsirikana zvinhu zvenyu zvotanga kuti kutokufambirai. Vanopedza masports ndio shasha dzacho idzo dzidzi.